social media imma ndinoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei, ndiri boss narefri mugame rachona. Ndinayo nyaya yandoda kuti ndisvitse kwamuri, nyaya isingafadze, nhamo dzandoda kuti ndianaunse kwamuri vazukuru. Imoziva kuti izvi zviri kuitika, musanyanyosara. Asi chekutanga, kana uri munyowani usati wasubscribe paSane TV, I kindly ask you to subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinokanda nyaya dzichipisa, you will be notified. Aiwa, ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri sei vazukuru vasekuru sei. So nyaya ndauya nayo vazukuru, tsaona yaitika mumugwagwa unonzi Beatrice Road. Anditi kuna Beatrice Road uko kune tsaona yaitika ikoko vazukuru, inorwadza. Mchinda anonzi iye Obert Karombe Aita Tsaona ikoko achibva ashaika passport chinova chinhu chinorwadza vazukuru, chinhu chinoshungurudza. Tichitoti nematambudziko kumhuri kwaKarombe, nekurasikirwa nemwana, vangave baba, mukoma kana kuti hanzvadzi, anditi sekuru, baba munini, tine urombo nekurasikirwa nehama. Anditi nevese vanga vachishanda naye sekuziva kwenyu kuti Obert Karombe aiwa yanga iri umwe wembinga dzemuZimbabwe. Anditi anogona akanga asina no hysteric, but is one of the those rich guys vanga ane tumari twake, tunhu twake twakarongeka. So muZimbabwe ukangoita mbinga, uchingokandawo unopedza watowa a socialite or a celebrity, ndofunga mweziva. So ndo zvanga zvaitikawo naObert Karombe. Aiwa, tichitoti may his dear soul rest in peace. Anditi panguva dzakadai mhuri kwaKarombe nyaradzwai mumaoko aMwari, naiye mweya munyaradzi. Aiwa, ndo yandatingoti ndoyozokuzivisa vazukuru zvaitika kuna Beatrice Road uko, tsaona yaclaima life yembinga yenyu. Anditi kunavo vanga vachifollowa Obert Karombe. Aiwa, tine urombo, tichiti nematambudziko. From Uncle Sane, the only Zimbabwean uncle, pari zvino ndichiti much love.